Hello, guys. Asu kama hudi. Saka pane pangu pekuti munofanira kutaura zvekuchengetedza ukama ubvunze Muyenzi ano munyarikano wako sambuya kuti uri kuenda rini. Hazviite. Maita basi, maita henyu baba. Makadi henyu mama. Tinofara makadi henyu. Tinofara tinomubvunza ndofunza tikumbira kubvunzai. Bvunzai henyu makasununguka. Tombochipamba penyu pashanywa nemuyenzi zvinhu zvakaoma sezvazviri zvimazivano muyenzi uyu munyarikani semunyarikani mungamubvunza sei kuti muri kuenda rini munyarikani anonetsa kubvunza asi kuti iwe unongotanga kungomubvunzawo zvebhajeti iye ega ndiye achazotaura kuti achazoona ega kuti bhajeti yaakurohwa panapa haichapindirani nini anooneka ega bhajeti racho mune muchirifunza sei Tinongobvunzana kuti ko upfui mari ko shuga yacho mazano yakuita mari hanchatombozivi kupinda mumwe mushopu kutenga zvinhu kana nyama yacho hanchatomboizivi kumunyarikani kumunyarikani iko koko ndotomubvunza iye kana ine dzake dzinoshanda pfungwa dzake 5 anooneka ega hagarisi kwemazuva Makadi henyu mama. Ndinofara hangu akadi ko mwanangu. Ndinofara hangu ndinomubvunza ndirikumbira kubvunzai kana makasununguka. Bvunzako. Bvunzo wangu unoti mimi mashanyirwa nemuyenzi pamba penyu handiti. Zvinhu zvakaoma munyika sezvazvirezvi. Mungamubvunza sei kuti muri kuenda rini? Ndinotsvagawo dzimwe nzira dzakangwara nadzo. Ndogona kutuma kamwana. Koti chii mukati chii kamwana? Bvunzaka kuti vari kuenda rini. Vamba vataura kuti 3 weeks. Va 3 weeks. Achingozonyarara wodiko muno anenge ari munhu wokama handiti munyarikani unochingokuwarira mukati zvakadaro unochingogara naye zvakadaro kusvika 3 weeks dzake dzakwana idzodzo ndinogara naye makadi henyu mama ndinofara munofara here
So far, thank you. Let's say Mbakwenyu mashanyirwa neMuyenzi nekuoma kwakaita zvinhu munyika medu kudai so Muyenzi uyu munyarikani. Right. Se munyarikani imi mungamubvunza sei kuti muri kuenda rini? Kuti ari kudzokera rini? Ndongoenda tactic yekuti tanturuda kubuda handisikuisa kuti maybe muruda kusvika hamenoti muri pano kusvika nguvai because ndandoda kutobuda. Unotobuda dei iroro? Like manhero acho. Kana asvika masikati, like manhero acho tandobudawo kuenda kumusangano kuchechi. Handisikuisa kuti muri comfortable here kusara panapa meka. Alright, maswera sei? Taswera dimaswera. Siaswera, ndinoka mubvunzwa ndiri kumbira kubvunza kana muri free. Right, okay. Okay, mubvunzo wangu unoti mimi let's say mashanyirwa nemunyarikani. Zvinhu zvakakuomera ikumba kwenyu munyarikani ashanya. Mungamubvunza sei kuti muri kuenda rini? Ndinongobvunza kuti muri pano kwenguva yakareba sei. Okay. Ubva taura kana 3 weeks. Then tobva taona kuti toadjusta sei. Munomusiya aripo muchiadjusta henyu zvinhu zvenyu. Alright, amaita basi. Okay, mubvunzo wangu unoti mimi mashanyirwa nemunyarikani pamba penyu. Nekuoma kwakaita zvinhu munyika medu umo mungamubvunza sei kuti muri kuenda rini? Ndinomubvunza kuti saka muri kugara kuno kusvika zvarini? Yeah. Obva ataura kana 3 months, 2 months ame. Ndotoshingirira kugara naye. Munoshingirira? Ndinoshingirira. Aiwa maita basi. Ndinomubvunza kuti ku program dzenyu dzakamira sei because ndinonga ndakatoomerwa. Nemakaomerwa pasina kana plan. Pasina kana plan. Saka ndinotongomubvunza kuti mamati muri kuenda riri zviya. Obva ataura kuti ndiri pano kwechinguva. Ndinomubvunza kuti ndandinoneka program kana ndinombofaisa ndinombobuda zvema 2 minutes. Okay. Munyarikani motomudaro so. Ndotomudaro. Ndinonga pakatoipa. Thank you so much.